Mutungamiri wemene opposition munyika yeZimbabwe vaadvocate Nelson Chamisa vauya muzora nhasi aiva vachitaura mashoko ataona kuti ajunga vazhinji. Mashoko awaya vakasiyira nyika yeZimbabwe zvoti munhu kana anyatsokumanzwa kuti panapa panyaso kutaurwa mashoko emene chaivo. Ndisana mashoko anoitaurwa naNelson Chamisa asi munzaro zhinji on the Sabbath day muzora nhasi ndipo subscribe like turn the bell icon. Tinga paendo pake anyora achiti never betray, don't be a Judas Iscariot. Then Satan entered Judas Iscariot, who was one of the 12, and Judas wanted to discuss with the chief priest and temple officers how he might betray Jesus to them. They were delighted and agreed to give him money. Judas consented and began to look for any opportunity to betray Jesus to them in the absence of a crowd. Ndo nauya yakaswa na advocate Nelson Chamisa muzara nhasi on the table. Anobvaendera mberi anyora mashoko achiti key takeaways. Satan enters and uses a willing Iscariot. In every team of 12 disciples there is a Judas Iscariot, if not a few Iscariots. Whenever there is a betrayal, there is money and greedy involved. Every betrayal is preceded by a discussion with the rulers or oppressors. Betrayers are a delight to oppressors. Once betrayers consent to betraying, they begin to look for an opportunity to betray. Betrayals are done in the absence of and outside the knowledge of the majority of people. Blessed Sabbath. Ndo nauya yakaswana Nelson Chamisa patable. Vanhu vanyatsokuona kuti apa unyatso kutaura zvinhu zviri kunyatso kuita mupolitical environment yake zviri kumuinvolva. Muchiona vakomana mabetrayers avamwe munotongowa zamenge vana Singizwe Chabangu vana Washman Nuve vazhinji vese vavo vanotaura mashoko kuti aiwa vakomana vari kupuwa mari aiwa vachiuya vachitaura kuti nyika yeZimbabwe isafe. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Munyako mesection medu. Subscribe, like, turn on the bell icon.